Shoriwa Thomas. Nyakwedzwa Evaristo. Iwe nyakwedzwa Taurai. Chamira nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekutora munda wangu uye kurimira mpesa dzangu pasi. Ndoda kuripwa nemombe mbiri. Rutaro Shoriwa Thomas. Chitara kuna Evaristo naTaurai. Ini mhuri yevanyakwedzwa. Yes. Thomas. Nyaya yakaitika kondiwa ndakapuwa kondiwa nababa wachiwapei ngani mwanangu kufa hakuzikana akatokare wangwari wadiba iwe kondiwa rako Langton matatu chimumuma asingatauri Andoni 1 uyenga asipa musho inonyaya dzakaitenga achiita vasingawirirana nababa nyaya dzomukadzi wake ndiye kuti komba medu isu tikarima makondiwa aya atakapuwa nababa kwemakore uye asipa musha baba namai wafa ndipo pakazoya pamusha auya pamusha Evaristo baba wakashayika rini vane makore iwe wakapuwa gore ripi ndichitori kuda kusoma 75 ndiri kutori kubasa 1975 baba ndobva wafa rini wakafa gore ripi 92 ndiyati mai wangu kare zvakanaka ndakatarisa kuna mambo musagumbati kare zvakanaka chenjera mberi saka kuuya kwaita murume uyu azoya rini ndiri kubasa gore racho rakauya handitarisi akauya gore ripa anokubatsira wakaenda uzoenda kumusha rini gore ndati 94 ndo pandakasvikotanga kurima baba wa 1994 ndo okay ini ndichiri kubasa kudaro ndopandakazoona madzimai angu acharime kondiwa mukadzi wamukoma wangu Andoni uye akapuwa hwa rake acharime ko chiko chakaitika maiguru vakarohwa vakatobatirwa neokapu vakagarwa matunduru avana vangu vacho vadika ndo vana vamukoma wangu saka ikatoenda kudeedzo kumapurisa nyaya yacho uye agara matunduru maiguru kusvika ndo maregerero vakaita kurima kusvika vakomana vakura manje vana vamukoma wangu varipo 3 vane matwinzi vamwe vari varara vachibva vati isu tikondiwa rediri rakaroverwa mai wedu nhaka yasekuru wedu rakapiwa baba wedu isu sikondiwa taakuririra vachititapanana nanotisi nani nemurume muni Evaristo gore rino musarime kondiwa takura taane vakadzi wana vari kutaura wamukoma wangu Wakatarara rini Evaristo rizarino usarime nyaya yakatonga gore rapera kumberi chatakaunzwa kubva 94 kusvika gore rapera kondiwa iranga richirimwa rangu inini iwo makondiwa acho ari 2 enga akurimwa naiyeyo kubva 94 enga akurimwa ndiyeyo atora zveganyarwa vanhu watya manje 94 kusvika 2024 ta 2025 pane makore mangani pasina aiparima hapana irima ipapo pana sabhuku aripi sabhuku Mbanga Ndiwani
Shoriwa. Nataura. first name yako utazi. Kennedy Shoriwa. Pepa sasa pepa izari mali. In the 94 pakapa sekuru takatopfuurira mberi tichiparima mainini wasasa parima wasasa lima tichitorima tichirima kudaro pawakarowa pawakatirowa wachitidzinga wakatorohwa namukuru wozi bamina wawaisagara kunetsa nababa wavo akatozowatora iwo baba mukuru wanosaparizwa wachiwatora wachiti munina uyawo baba waberekwa baba hakusini wainetsana navo chiuya wawasikopuhwa pekurima namukoma wanosaparizwa pairimwa nasekuru baba wawa nemunda wazve wairimwa nemunina wavo wakanzi ndope worima hawana kunongedzerwa minda yeimba ikenge yagowewa nasekuru. Saka iwo pawakatorowa mai wachiti wakatoenda nekuda mukoma wavo wakatorohwa namukoma wavo wanowasaparizwa waroverei mai guru munda mavo iwewe ndo pandakakuratidza here kuti ndopawaukurima gozi hakuna kupuhwa nababa iwewe minda iyi yakagoverwa kudhara indakakunongedzera apa nepapa uku hakuroverei iwana munda mavo wachibva wanetsana ipapo. Saka isu tainge tichitori itudi wachibva waendesana kumapurisa wachibva wangogadzirisana gadzirisana pachawe ipapa hapana akazorima akazonyatsorima minda iwenge yato makombo pakazotanga kuti panenge paakurima wenge wakuchiza mukoma wavo akashaika ane mwana musikana akarorwa bhadzo musha saka ane mhuri yake wakabva wachiwakira mwanasikana iye munda imomo ndopatakati avo baba ava ndopawakati tiri kuona munda menyu muya makuiwa kwaimba musingarimi kuti wazoise mwanasikana ene musazarima yamakuri mangani mautofudzirwa munhu pasazarimi kusatorimwa ivowo yaiwe nyaya yekuti waiziva kuti pane makakatanwa bana wozi kana mwana wacho mukomana waenda itogara chimutaura kuti iwewe mudhara wako wakatitorera munda wetichi wadiki akatirowa munda iwewe kana dai mudhara wako akange asisika isusu upenyu hwedu tichagara tichinetsana nenyaya yemunda wekuzi munda ndewedu isusu takapuhwa kondiwa 1 chete nasekuru kuti imimi muno kumunda kwako iwe mwanangu kuitsapa saka ndakupa kondiwa 1 ekuti mhuri ukanyudza unowana pekutambira kondiwa rako 1 saka taitogara tichitotaura iwawa ndichitombowataurira kuti imimi akakupai kondiwa iri ndiyanira munogara muchera iyezvezvi isusu takura kondiwa iri ikondiwa repi zvatinonyatsozokozekuru wakazovai ndatokura. Saka iwe wairegerei kuririma pese apa zvaroti pazotanga kurimwa nemwanasikana izvozvi ayo mwanasikana haana kurima ba akangowakirwa imba chete kuwakirwa kwacho ikoko ndo kwatiri kubvunza kuti wakarega sei nguva kuzosvika uye akuwaka izvozvi apa pataiye baba avo vane dambudziko rekurowa wanorowa wani ngewehondo saka because vandikutaura kuti mai wangu wakatorohwa wakangosvikirwa watongotanga kutorohwa wabva watogarirwa matunduru banga ratobuda ukana
ipapo ungwaripo vawatotiza waitochaira mumbi vawatosiya ya iwo wese hapana iwo maina saka tazochinja chii nhasi kuti musavatye, nekuti tikakupa futi unondorohwa nguva yese iyi wakangoti chikakurohwa. aiwa inini nyaya patakatoita takatorima but especially takatoenda kuna sabhu kwayabva uri kuti pakavakirwa imba yemusikana ende musikana uyo awaka pasina anorima, izvezvo akuya futi uchiti pakarimwa, iwo uri kutaura wega uri kubva kutaura kuti pakapuhwa musikana ende musikana uyu akapuhwa pasina anorima. Ndozvawataura kamuno. Ndikubvunza zvakanaka. Uyu musikana akadzoka kubva kwanga akaroorwa akapiwa nani pekuakira imba yake? akapuhwa nababa. Musikana uyu mwana wani? Mwana wa baba munina wewawa muni akatedzwa nini akafa ngori pamwe chete muri pamwe chete akandowakira mukondi wa rani raandro upi mukoma we baba wangu pamusoro tibatsirane ipapo pai ndakubvunza uyu kuti ari kuti uyu musikana ndiye ataura ega, akati musikana uyu akawaka pakondiwa pasina ari kurima, handifi zvaawaka pakondiwa iri makore ese kwangu sinanga achidii, akati inini ndaitya kurima panzvimbo iyoyo nekuti ndairohwa nani nababa, ndaitya kurohwa nababa. Ndo zvatiri kuti isusu chinozochinja chii kuti usazotye kurohwa iyo wakasvika makore ese aya pasingarimwi, nhasi pazorimwa, zvazochinja chii chachinja? Ambirei patitsanangurei zvakajeka ipa. Musikana uyu kuti azoiswe mukondiwa isusu semhuri tekenge kutoiswa zveganyavu, isusu semhuri tekenge tatogara pasi nasabhuku wacho kuti patotaurwa kuti mwana uyu ari kundovakirwa awane kuziva kuti nekuti baba asingarimwi, inga wataura wega kuti baba asingarimwi. aiwa panguva yacho iyoyi pepasi saka ndoda kuti nditsanangure ndo handasvika patakapedza saka tawirirana imba ibva yandowakwa zvenharo inini ndo patakachizondopaienda kuna sabhuku kubva igore rapera vandaenda kuna sabhuku vatachiti sabhuku tauya kuti tirime sabhuku akati aiwa chirega tiende kuna akaisa munhu imba imomo ndopatakachienda ndopakati aiwa patone uimba rimai wazoendayo kuna sabhuku pane imba ayo tetagara tichitoreka because imbaozoti paseipo ipo paine munhu iwo ataura kuti pava pasina imba pasina anorima ndokupuhwa chii mwana kuti arimepo, right? Mwana ari kurima iwo waona kuti pava kurimwa manje wazoenda kuna sabhuku kumashure mekuti uyu akudii uyu sabhuku ozokutaura kuti aiwa patonema achidaro kunani kuna uyu ayo awa kuna uyu waitonetsana tikatoenda pamasabhuku pane
munda mako ndobaarima vakamira ndobvamangara kwashenyadego ishenyadego ndobva auya achida sei akutonganya ishenyadego ndobva ati vanhu vakafa mabhizinesi avo nana baba wavo kadai vakafa kugara vanhu wavo zvinhu zvavo nokuti minda yevana vakapapuwa nani nababa wavo vari vapenyu zikabwedakangari vanzina ishenyadego sewewo baipuwa vangu zvinhu ongo sabhude yakadai akasingakakana saka vana vakasiwapuwa zvinhu zvavo nababa wavo vaita se gavari mumudai mune rimwe kwengonetonetwenty years zvisingarimwe futi so ndiva iroro isheuledzo ndobva angati ngaripochi imwana yaritaurwa akanga vakaiomba zvakazenge zvauve zvangu kakatana ishenyadego ndobva ati vanhu ngavari nechi minda yavo ndobva vanditi inini ndidai munda wedu ima makapanani baba wedu inyanizvo zvandikutaura mama vati ndidai munda wedu ima makapanani nababa wedu ini ndobva ndarima ndasitei akangodi makofi avo ndati vanga vasingaadi ndobva ndarima ndashandakagara iyachibva yachibva makatanga kuti magore rapera pamberi anga uyu akawaka rini imakatanga kurima gore 2023 uyu akawaka musha rini ai wapindura mubvunzo asi musha wangu wapo pamatanga pamazondorima ipapo wemusikana tiri kutaura pamusoro pemunda uyu hatisi kutaura wenyu asi anga yatowakwa asi atowakaka wega ine denga ine chiprocess yekuwaka ari kuwaka ndo patuti akatanga kuwaka rini pakawakwa 2020 kuruku hazvina nebasa rese tati imba yakatanga kuwakwa rini handina kubvunza kuti yakapedzwa rini ndati yakatanga kuwakwa rini 2020 kubva 2020 ichiwakwa munhu achichera foundation maamuri kupi aiwa handisi kubvunza zvemwana kana ndati imba ndo yandiri kutaura nayo vanhu vaitonetsana right chiregai wapindure taurai ya pamusoro ipo inini ndaigara kutaundi zvechokwadi 1992 baba ndobva washaika ndobva ndasvodaidzwa namukoma wakuru naiwo mukoma avo chuya kumusha baba wakashaika ndobva ndauya kumusha wamwana baba mudiki wangu wekenge waripo nababa mukuru mukoma wakukuru naiwawa ndo wakatosvika kuepwedza wachinitora ndobva wasvika kutanga kundigoyera munda wababa makondi wa5 right ndobva wati iwewe asingagoni kutaura avo ndimi muchasara muri mumunda wese wakapiwa minda yavo saka zvachidaro varume ivavava ndobva wachindikumbira pekurima wana maiguru pekurima kuti imimi zvemusi kurima munda iwoyo tosara hedu tichidini tichirima ndobva ndadzoka ndobva ndasvikoti chibudai mumunda mangu ndobva wabuda mwana wangu musikana achibva arambwa kumurume ndobva ndasvikomuwakira mumunda imomo ndopo wakachirangana kuti ngatidzingei mwana uyu mumunda titi taakudzokera mumunda medu right zvachidaro ini ndaona zvachidaro ndakabva ndachienda kuna ishe ndakati ishe ndakutorirwa munda wangu wakamira wakadai ndo pakanzi taakuisa signature tipiwa nawo munda ndikati isheka hamufanira kuti signature munda wangu over 25 years ndichiterera ndine mareceipts ekubva time yandakatanga kuterera
94 ndichitanga kuteerera munda. Saka tiri kutoshamisika wana wavakudai. Uyezve uyu mwana wamuda kupa munda ndiwe kwabvekerwa asi kupa nededzi. Atove mwana ari kuda kurwa nhaka ipi panhaka yedu isusu wana baba. Iye mwana wamuri kunzi ari kutaura. Saka asina kana nhoroondo yemunda. Saka munda iwoyo zvachidaro mukoma wakachiti ndakudzokerawo mumunda mangu mandakambopiwa kare kacho ndaimborima. Right. Saizvozvo ndibva ndati kana zvakadaro itai zvemunenge madini maita. Ndobva vasvorima kaforo. Saizvozvo hawana kuisa chinhu mukaforo ikako. Right. Wachibva waenda kune mukwasha wangu naTete. Hanzi toda kuyayadzana nemunin'ina. Ndobva wabvunzwa wanzi muda kuyayadzana nemunin'ina imo mumunda murima sei. Namukoma wangu ava ndiri kudena. Tese newana ava. Wana wakurawo. Iye zvinezvi akati bufu taakuchimurwisa plus akakuwara. Akaita paralyze maoko ayo ndikakuwara negikiri. Saka iye zvinezvi ane maadvantages. Indibva ndati minda iyoyo ndakapa wana wangu ndiwo wakurima munda. Ndiwo wakuchitorerwa. Ihondo yakutoitika iyi. Saka zvachidaro handina kuzomboziva kuti wauya kuno kuzototiripotera. Ndiri kutoshamisika. Ava vane munda wavo, uyu ane munda wake kunonzi kwaMuyengu kwabvekerwa, ini ndine munda wangu. Minda iyoyo i5 madhunduru aripo. Saka 2 akatotorwa iyayo ndasarirwa ne3. Saka ndiwo maziviro endiri kuita pamusoro pemunda kuti munda ndiwangu. Asi ndakaisa mwana wangu ipapo. Paitowakwa imba yemwana waitobatsira nemvura pamba pawa kutowakisa pasina kana noise. Zvauri kutaura izvi. Mwana wangu akarima 4 years iye musikana aitorima munda mupi imo machitokohwa. Munda iwo hauna kumbogara wakaita gombo kubva pandakatanga kurima. Hausati. Kana izvo zviti kundopinda so munotoona pakatonyatsorimwa apa harisi gombo. Ndiwo zvandinoziva. Tingangoonetsana nenhau yemunda uyu. Nekuti vari kutaura kuti kubva 1994 Yes. ndiye anga achirima uye ndo patowakwa kubva mwanasikana wangu 2020 atowaka minda paminda iyoyo. Ende hationi kuti wangati wakudzoka uku nhasi zviro zvabva 2024 1994 paine anga ari kurima paminda iyoyo. Hationi kuti dare ringange raita justice ipapo. Nacho sikana aturima ipapo 4 years. 4 years. 4 years. Indere ana baba na baba ndinomuchengeta kubva vakabva mumuri. Mambo nyaya yemamiriro ayo hungwa wakaripota kwava kuchashanda ngokuti ndiwo wakanga waine munda wari waridziwe munda hausiri wavo. Munda ngeuya akatanga kushanda kubva 94 kusvikira zvino wari kushanda. Saka iyi nyaya yacho haisina nebasa rese. Saka wakaripota. Ndine chekutaura. Gozi chechiri kutadzisa munda nyaya yemunda uyu hauna kumbomira kuita matare nana sabhuku mushoko. Kupese ipapo paitonetsa. Asi matare achiitwa uyu ndiye anga ari kuchingosenzapo ivo. Hopi uyu anga atomira kuti makondiwa iroro kana mukauya rinenge ritori nematsangadzi. Aiwa kondiwa iroro handiti runzi rakawakwa neuyu akatowaka. Rakawakwa kuwaka kuvharidzira kuti wana warege kurima. Akatoisa mwana mumvana pasina chi nekuti patori nebuilding haungati parobati building yeumwe munhu auye achipashanda vakutoita conflict ikaipapo matemo haachaperi. Nguva yaawaka 4 years awaka. Ndikuratidze izvo ndiri kuitwa nemwana wamai wangu muonewo kuti kana ndava kunondora kugadziriswa ukama ida kuti imba ngeshokwa afumwa zidini anizeri
aiswa kondiri zvese chiswa vakatarisa kuti mazozo usaraone mangara panzvimbo papo imba kutanga kwakwana bhidha kwakaisimuka skamondolevhurana bepeo zorufa wakanyarara madzi hapasi pake iye kubva 1994 unogara kupi iwewe? garepo waunogara kubva 1994 muti wako uri ini ndogara kumusha kupi? urikure kusenderesa kusenderesa pasiri pamusha apa pamusha pamako ndiwa munda uyu pandigere munda wababa uyu uchibva wadzika aiwa paugere ndo patiri kutaura here apa ndo petiri kuta ndo petinogara ipa pamusoro pei kumusoroka enda munogara kwenyu kwamunogara kumusoro hatisi kutaura apa pane midzimba hatisi kutaura apa imi munogara kumusoro saka endai munogara kumusoro kwamunogara endai munogara kwamunogara imimi inzwa iwe right ndakupa iruri imimi endai munogara pamunogara muzukuru haana nhaka yababa yababa wenyu imimi uyo muzukuru uyu haadyi nhaka yani yababa wenyu imimi anodya nhaka yako iwewe anozoya kugara pawanodii pauri kugara izvozvi kana wafa iwewe nhaka yasekuru inodyiwa newana ende wana awa ndo wari wapenyu ndimi unodya nhaka saka nhaka yasekuru ine uyu ndiye mwana anondogara panhaka yasekuru wako iye yuyu afa wana wake ndowane right now nekuti ndiye akatosiyirwa nhaka ipapo iwewo kwakatosiyiwa uri nasekuru pasiri apa kubva 1992 pa93 pafamai uyu achiuya achigara ipapo 94 musingakwikwidzi musingabii achigara ipapo nhasi uno pane 20-30 years ouya watoda kukwidza zviri kubva ku uyu ngaandogare uyo ngaatsvage kune nhaka yako iwewo haaendi panhaka yababa wenyu imimi haapindipo haakwanipo ende panhaka zvinoitika panhaka yababa wangu inini handiti wakafa kana paina baba mukuru kana mukoma wangu akafa handiti nhaka yakugoverwa haigoverwi kune munhu akafa inogoverwa kuna vanhu vapenyu ndiwane right kune nhaka yani wakafa wazukuru hawapindi panhaka yani yababa wangu ndikafa inini wana wangu ndowane right yangu but wana wangu kana paine akafa ye hachisina right yenhaka yangu mupenyu ndiye anoita right yenhaka yangu ndo mutemo uripo urupanzo hauna right to fight over nhaka yababa wako iwo avo ngavandogara kwawakasiyiwa kwagara izvozvi for 30 years wasiri ipapa nekuti ndiye ane right yani yababa wake hauna right yasekuru wako enda kune mutemo upi wemuzimbabwe upi neupi unotsvage kuti unorwa nhaka yababa wavo sei baba wako kana wakatofa hawana chavanorwa nhaka iwewo hauna chavanorwa nhaka nhaka inoonekwa newakasara vari chii asi dai baba wako akakusiyira uripo namai vako uri ipapo ndopawaiti ai wakatine right nekuti takasiyiwa nababa nasekuru wedu tiripo saka dare rapedza hauna right iwe yekundorwa nhaka yasekuru wanzwa here zvatopera baba wakatogoverwa baba wavo ini ndini mwana wacho baba wacho wangu wacho wabva wafa wari kugara ipapoka wari unofanira kufa uri kugara inzwa mufanamu baba ava wakafa baba wavo pawanofa wofa iwewe ava wachiri wapenyu sekuru wavo wopa mwana wako mwana wake onge akagara ipapo handiti
inhaka inoenda kwauri muzukuru. Toti wana baba wedu hapana kugara pamunda wawakapuwa, wari kungorima chete pamunda. Saka wese wakango hapana kurima patarwa kuti papasingarimwa. Aiwa pari kurima. Hapasi kurimwa ndozvatora kuti isusu hatitauri newe kugoera nhaka yani yemadzibaba ako. Hazviiti. Uyu ndiye watinotaura naye panhaka yababa wake. Noti kuti muzukuru awe atitaurire muno mudare panhaka yasekuru wana baba vari wapenyu. Asi chinhu chandiri kuona vanhu vanenge patikanganisipei ndepekuti sabhuku haana Even sabhuku akauya, inzwa, even sabhuku akauya, paro paune right napo pari kugara baba wako. Womirira wazofa, wouya wadii. Uyu akagarapo since 1994 pafa baba wake. Whether zvakafa zvaisawirirana zvaisadii, kusawirirana nekuwirirana hazvine nesu isusu. Chatinoziva kuti baba wake ndiwo akamuzvara. Saka ane right yani yababa wake. Kubva 1994 ndo paanogara, ndo paanodii kusvika nanhasi. Imimi kubva 1994 makapuwa pababa wako pawanogara nanhasi ndo pawana. Saka what right does he come kundoti iye uyu abva 1994 achigarapo ndaakufada. Alright. Saka dismiss pamunda peuyu hatisi kuramba tatopedza pamunda nepeuyu. Iwewe enda unogara pauri kugara nhasi, usanyanyisa neuyu ari kugara paari kugara. Saka zvinhu zvangu zvakatibikirwa pasi zvatofa yakarota. Wakamboenda kumunda kusikwa. Totabvumirwa kana naisho vedu veonedza. Akanyangadza iya judgment yamambo. Itori mhosva kutopa pari kugara nekuti mune makuita chichi kana. Iwewe anokunetsa izvozvizvi, anokunetsa kuuya kukunetsa pamunda pako, unouya dare rinosimuka kundotora rotora mombe mbiri pane munhu iye anokunetsa. Handiti kubva nhasi tauye kachenda izvozvizvi dare harina raradi munoenda hapana anobvisira umwe makosti. Asi anouya achikunetsa pamunda pako ipapo, unouya kudare, dare roenda rotaka ratora mombe, tozotonga nyaya mumashure. Mombe mbiri. Saka chisimuka ime ndapedza wakadzi amamba. Ndapedza, mama apedza.